Nawe wazema. Unondimirira ipapo wakandi kundimarira udaurwa nenere. Ha? Plus ndakati chiko ninye ya kumirira vanhu vakuru. Unezera nene here ini? Udaundipedza ropa? Mama utare chokadika. Nine nzara zvezvamukutaura izvi zvakanyanya basa nini. Mubva kusena munakana mbobvira matombeta plan makangogara ipapa. Muti tinodyei. Kana mabhuksa acho ndomaverenga sei ini ndine nzara. Unogonditi ndamuka makuseni nichingogara panapa hausikona kuti ndiri kuwacha. Plus iwewe uri munhu wekure here wekuti hausiziva kuti mumba mamuna chikafu. Plus pandafonera mukoma wako foni yanga iri paloud. Ukanyatsomunzwa achitaura kuti kunzwa uku hakusi kufambika ada kuti tumira grocery asi ari kushaya kuti otumira sei. Hauna kuzvinzwa achitaura izvozvo. Mama kutaura chokwadika mwanaika nhasi uda kutumira kangangotaura kuti haasi uda kutumira kengwani zvanenge munhu akadzidza wani iwe kai kuna kuoma musoro zvinhu zvisina basa apa wanyatsomunzwa achitaura kuti murodhi hamusi kufambika asi grosari ada kutumira uda kuti aite seiwo mama handisi kana kutomboma musoro but mama iyezve zvikakwana inonzi tengai online tengai online ikai sinzi zvinhu zvakaoma sezvazviri kai tiri kuzvinzwisisa iye ari kuuk kwa ari uko kwawo anokwanisa kuplesa order patengai online aplesa order oita payment yegrosari rada kuti tumira isusu then tengai online iyoka inongodirivhera grosari pamba takangozvigarira sezvo takaita izvo unondishurira mwana wangu abirwe mari inini masena ndinoaziva manje matsotsi iye tengai online wacho unomuzira kupi wodoti apiwe mari nemwana wangu inini mwana wangu avharwe tengai online haasi munhu haasi musena but tengai online ka it's a registered company sekutaura kwana mbukuita ikuyi aiwa kana iri kambani zvakanaka wati inonzi chi inonzi tengai online kana munomufutika inotoshanda kana mutakutumira gogo kugoko kugrosari munongoplesa order yenyu maplesa order yenyu moita payment muipedza kuita payment yenyuka murinzwa gogo vakuto kufonerai vaite kutendai kuti maita basa grosari rera svika saka zvakanaka kazvetengai online wati anopresa order obva aita payment grosari to hataigirwa zvedu pani gate apa takatogara chete chete mama aiwa izvi zvakanaka ka hatisisina stress yekuenda kumashopu kuti chizadzana chirwere chiriko mazuva ano saka chitondipa foni ndimufonere mwanangu ndimuudze izvozvo tengei online zvakanaka chaizvozvo yeah, ndizvozvo mama asi kana makufona musazokanga nekukata hamuna mari hadaire mandifoni zvokumhanya mukoma uko anodaira mama rabai muchitraya kani halo mwanangu aiwa takanaka isu ndanga nichiti panyaya iya yataa tichitaura ka grosari hanzi nemunin'ina wako wozemwa uyu kune inonzi tengai online tengai online iwewo zvaunoita ka unongoti zvauda kuti tengera wopresa order wobva waita payment iwe wozodhirivharira kuno kukumba hatizofambe kuenda kure chikafu chinotongounzwa pamba pedu aiwa kani mwanangu havasi matsotsi kani ozemwa ari kutoti shamwari dzake ndo zvadziri kutoita zvetengai online itori registered kambani muno muzimbabwe tengai online allright mwanangu mukoma wako akaoma musoro hanzi allright mama regai ndiite zvetengai online zvacho kana zvakadaro mama hapana hapo chakaipa vanenge vatoita basa saka mama ndakunombonitsvaira mumbando yekorobha korobha ndakuzoisa kobra kakobra iri pai aiwa irimo mwanangu chawakuita ndechekuti chigara waisa mvura pastovhu handiti zvinoita fast fast zvetengai online zvichida pamwe chikafu chinobva chatouya tobva tatongobikaka tobva tadya zvedu uraitiri boma